zvese zvinoita nezvechiwani chabatwa nemhosva ikanyika chabatwa nemhosva Mwari anobatsiwa Mwari anobatsiwa pamusoro nemakurukota ose ini ndiri kumagadu ndakauya kuno kuzomangara nyaya yangu kumangarira ambai muchakuya akatora mukadzi wangu Teresa Zimanga. Ndinataurisa tisu mukadzi wacho uyu aripo kumashure ngauya vanhu vese vane chekuita nenyaya iyi ngavauya. Teresa chekutanga mambo ndakabata mameseji mufoni yemudzimai wangu yandakatotenga ambai ndakabata nhamba ndikazvichibuditsa kuti ambai muchakuya. Saka ambai uyu muzukuru wangu, baba wake mukwasha wangu akarora tete wangu hanzvadzi yababa wangu. Saka tabata mameseji aya ndakatofona ndikafonera tezvara wangu baba tozvatuno tikaenda kumba kwa mukwasha wangu tikatosvika tikabvunza karamba kuti aiwa ndasingatauri namai Joy, ndaitaura namai Mudhini anowa shamwari yamai Joyce. Saka ndakabva ndatodzikama ndikati regai ndimbosiyane nazvo, ndikatya kuti ndinogona kuputsa dzimba dze1 bhuzi baba atopinda shamwari yake waitamba wese. Saka ndakabva ndatosiyana nazvo ndanditi wafungeiko ndikati ano nyaya idzi dzinogona kuti ndistemba ndobva ndadzisiya. Saka zvakaramba zvichiitika pini ndasingachatoizivi foni yacho yatoramba kuti ndinge ndinayo. Saka vakaramba vachingoita vanhu vachingotaura vachitoonekwa ndichitobvunza chitoramba ndichiwana vari kundinyepera. Saka maneighbors ndingoenda kubasa ndikabuda enda basa iye aigona kutoenda kumba kwacho vanhu vachimuona uchimubvunza chiramba mukomana aiti munzi waionekwa kumba kwangu uchimubvunza chiramba. Saka sedzineiwo Teresawo vana mudzimai wangu akarwara zviri serious ndikafonera kuti baba umwe wako ari kurwara ndaimubvunza aiti malaria asi angoti mudumbu ndirwadza. Saka ndaingofonera tezvara wangu ari kurwara zvese zvindaita ndaingowabata ndichitaurana nawo ndakumendisa kuwaona ndikamboenda kuclinic ndikasvika hospital ndikanetseka karwara zviri serious zvekuti akakosa atofa chaizvo. Saka chaimunetsa mudumbu ndakadischarge zvimwe zvinhu zvakadischarge zvekuti zvakazobuda pachena kuti imimba yakatobvisa. Shamwari yacho ndiwamai Mudhini akataura kuti imimba yakatobvisa. Ndikaenda kusikani musi wa2 ripoti wesikani ndinayo itakaita iyo. Saka ndakazopedza kumurapisa ndikataura tezvara ndikati no ndauya kutokumbira kuti achimbouya kuHarare. Saka akabva mukumba ndikamukwidza mubhazi tikafonerana asvikawo zvakanaka. Saka nemhaka yebasa akaenda muna August nemhaka yebasa ndakati ndichazoendawo zvikoro zvavhara. Saka pakuti aenda ikoko ndopaitanga kusinda meseji ndichitsvaga futi umbowo ndaichitsvaga ndobva ndatozvibata shure kuti vanhu vangu vachidii zvaiitika zvechokwadi. Umbowo ndaibata pamafoni ndaitorekodha ndikatomera tezvara wangu ona zviri apa izvi ndichitumbira ndichitaurana navo vachitoshamisika kuti chii. Saka takazoenda musi wa14 December ndikaenda nehama dzangu nababa wangu nanasa mukuru wangu taiva vanhu 9 tikasvika kuti titaurana tezvara sekupromisa kuti tataita. Saka wakasvika wakati vharira mumba kwenguva yakareba wakatishungurudza. Baba vangu vaitorwara vachitomwa mapirizi but wakatishungurudza tikavharirwa wakatenga vari ndoda mari nyaya dzenyaya zvoda kumbodzinzwa. Wakatanga kuti tibvisai $30 edare because matiunganidzi tikatobvisa mari tikawapa. Saka tabvako Teresa akabva atobvisa GoPro ipapo sa 14 iwo but wanga tinyarisa udzidzi. Saka munin'ina wacho ndakati baba imi baba mukuru wakanyara. Saka imi muri kotaura asi mati nyaya idzi hamusadzidzwa. Saka hazviiti vanobva totora GoPro raya ndada kuboritora ndobva totora GoPro vadi yake ndobva GoPro ndakuritora. Timuchazouya tatakaudisana kuchaya musi wa3 May muchibvisa mari tobva tataura nyaya idzi. Saka zvadaro hatinazombosvika 3 May muna January tabva 14 December January mukupera kwake ma2020 akabva atouya pamba pambai ambai munext door zoto muchitobva pamba pamagari
mutopita iye ndikati Teresa akabva kuharare kwanga ariko ari kuharare angatombotsvagiwa basi ikoko kuti achengete mbuya wacho kamboenda kwakaenda vatotizawo mbuya wacho aitozvitaura mudare kwasabhuku akatiza mbuya wacho aitorwara akazotouya paambaya akatozvita kuti ndatotiza mbuya akashirwara akadhiuya ndo zvakaitika saka auya kuma20 nise munhu aina basa kubheria society kwedu ndandotumira mari saka bheria society aibva agarawo ndokatanga kuziva kuti auya ndasingatozvizivi padhuze panext door saka akaibogera kumba kwako patakaenda haana kugara kumba kwangu akatobva kuharare vatoenda kumba kwaambai pamba pakune paambai takatomboganurana mwana wotete wangu munext door baba wambai atone tete wangu akadziya yes saka ndo zvakaitika saka kuma20 ikokoko January community yedu kubhera society wakabva kugara pasi akati ambai uyo atinetsa akambotora mukadzi futi wemunext door saka itsika yake vanhu vakambokumbira kuti takuenda kwasabhuku baba wacho hamene wakavharavhara saka pakwati isusu takutoenda saka indi akazobva kubasa community yatoenda kuna sabhuku kuti tashungudza ramba isusu titendere timwimbire because tsika iyi yaramba achiita kutora vakadzi wanu saka sabhuku azoti mitomirira magadu saka ndazoenda taura nasabhuku nyaya yangu ikapinda mudare tapinda mudare baba wakafonerwa tirezvara vangu zvese zvaingoita waifonerwa akabvunza kuti ndizvere vanzi ashuva ndozvatovapo ndashinga iri kuti ndiende kwambai ndinawana fone mukadzi wana musikana ane 12 years vasikana 2 then nevakomana 2 ndo wana ndinawo saka zvadaro sabhuku takabva wakafonera ishe tikanzwira wauye kwaishe kudare tikaenda kwaishe kudare musi wa8 February ndokuti takaenda kudare kwaishe tasvika kudare shuwa akabvuma nejudgment yakatiwa naishe ndauya nayo akabvuma kuti shuwa ndichabhadhara muri kwakatarwa naishe mombe dzakanzi abhadhara mombe 3 nembudzi 3 saka akati ndichabhadhara musi wa8 May akatobvunza naishe hanzi zvese ndovandatobhadhara vandatopedzerana namagado saka ndikati no pakanaka isusu wakaita kazvigamuchira saka 8 May akasvika ndikabata sabhuku akataiwa nyaya yakunaishika saka obata ishe ishakati hapana chavairi kwasabhuku ati ndokwandatobva hakuna chiro isho ati alright saka ndikatoroti yaita sei chagona kumudaidza kunoko saka ishe vakamudaidza kakawanda aitoramba kuenda saka ndatoona kuti ishe wangu anetseka musi wa7 June manje mwedzi uno ishe akazototuma makurukota ake kuti chiendai takasangana naye mukomana akutora kubuda futi akutiza nekuti aiziva kuti kune nyaya dzimwe dziri kufambiwa nemakurukota saka aiziva kuti yake ichapindawo saka sezvinewo zvoti takashandisa tati dhumadhuma kati munhu mukuendera tiri kuendera kumba kwake saka ndobva tatodzoka takasvika pamba ipapapo hapana chakabudaba dzama ndazoona kati ishe shuwa ndazoona kuti mukomana uyu shuwa ari kundidherera ake asida kumbobudisa chinhu pa ende tete wangu wacho ari kumutuka watomushungudza chitoti kwamagado handimbokubvisiri kana chinhu tete wangu wacho magwira acho atomudira akarima wana kurima pakayamukadza watotora magwira tete wangu wacho achidi futi wachimushungudza futi tete wangu wacho futi saka anozvironesa tiri takagarisana pamanext doors tiri hama saka ndauyawo kuna ishe mandeya kuti ndauya kuna mambo mutasa kuti wandibatsirewo ndo nyaya yangu indauya nayo mambo saka mira mukadzi azvisungatonda zvataurwa zvichokwadi waugara nambai waugara nambai saka zvimwe zvese hazvisina basa kana wakutongogara nambai it means zvimwe zvese hazvisina basa anzvo gara kupasa ambai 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 ngaobi ambai wondi uya padhuze uyu waidanana naye ari mukadzi wemunhu zaupindura waidana naye mukadzi wemunhu kubva wadhisaidha kuti
uchobolele umwe murume mukadzi wako. Apa ndisekuru wako ndi? Ndisekuru wako. Ndika semwe. Nataurisa sawa. Wako mukadzi ake. Hauna mukadzi. Wangotaimirwa wasekuru. Numbu yakabviswa yanga iri yako iri kana kuti numbu yanga iri kutukusa noti yanga iri yamba. Nazaupindura. Nataurisa. Andika mukadzi wako akazobva kuHarare achiuya kumba kwako. Amborwara. Kozobva kurwara kuvhaniswa kuHarare. Koizobva kuHarare abva kuHarare sidi kuti adzoke kumba kwasekuru ubva adzoka kumba kwemuzukuru. Ndizvo? Ndosaka ndokubvunza kuti iwewe uyu wataura kuti mukadzi akarwara steriko akazonzi zvikazooneka kuti nhumbu yanga yabviswa. Nhumbu yacho ngea. Kuti haungapoti munhu arwara sterika woenda kuchipatara wobva kuchipatara woenda kumba kwavo wobva kumba kwavo wozodzoka iwe wobva wangonomutorera ari ikokoko ari murodhi wautomutenesa kuenda kumba kwako usingambozivi zvazviri kuitika pesa apo unenge uchitinyepera. Tanga kurwara ni. Unotoziva kuti wakadaro wakandopinda wakadaro ende wanga utogara mutochinjana kuti baba wavo wari kubasa ndiwo uri pajana baba wako paunodzokawo iwe kuendawo paofu baba wavo wachindobuda pindikidzi iwe baba wachidzoka iwe wombobudawo womboita wakari iseresesi ndizvo. Iwe gara ako pasi. Asi manyadzo. Mazwa bambo. Haungamboto une makore mangani? 38. Kumkazi. Une makore mangani? 31. Unomborora. Hauna? Wakamborora. Uvazwa kunaka kumkazi wakamborora. Kuyango kamburura unonga naonga nina. Wasina mwana. Mtsengi. Ni mkama. Right. Ndati manyadzo. Wakaita. Anga mukadzi unoziva mutemo kuti chii mazuva. Ukabatwa nemurume kana kuti ukaramba murume nechihure unodzosera murume rora rapira yakabata. Wabereki wako wali? Iwe mukadzi ubereki wako wali? Saka pano ambuya nani wakautaura here kuti nhasi kune dare rako nechihure Kumbuka. wakautaura here nhasi kune dare nhasi wakati chii? Wakati chii? Iwe wasipo Wakati kune dare rini. wakati ndiri Taura kuti dare rini. Wakawata kuti kune dare. tikuenda kudare rei. Wakatororwa kuti. Kubuda mukitchen kotizira wewe kitchen. Uri kwa wakaroorwa. Same area hiyo. Hama ne hama. Next door. Sama Muno wana 4. Mune muri gara sei. Ropa rakunoita mupisi rei. Kuzi kataiswa kuti 31 ka 31 ndoti 31 29 27 25 saka wakaita fist bonda kuma 21 22 19 years wakazotopedza chikoro wane nhumbu kani wakaperera form 1 saka 4 saka uri kuplana kuzvara wanga nokuti hakuna utoriwa
4 futi. Unaita zgreba. Nikaka. Uri kuexpecta kuubara futi wangano. Anenge achida. Akaitana 7 uri ready. Wawakaita nawo wana 4. Kurowa. Aikurowa. Wairuwirwe. Mameseji ka? Ayo mameseji pa mameseji yangu hapana mameseji chugara tesa hapana message yangu yakabata. Makatanga udana na papi namba hiyo. Papi. Kada tanga udana na Julai. Na Julai. Saka wakazorwara makudana na utana namba. Ini ndibona ndikudai kwa. Wenda ndandu kusvika kuti uchazoda kuhanda kuti murume uyu ndakazororwa naambai ndapa murume uyu gopuro ndopanandiri kudai wandirerutsira we saka wakatanga kuhura usati wabuda uko. Saka zvikaneta kuti umbamu uchatsvaga zvomukuta akatanga kurowa unotsvaga ukozwana zvikuitika kapa iwe unowana 4 handiti waenda kulebha kangani ka4 handiti uyu ambaiwe unozwa ambaiwe uri kuonawo ijuvenile ijombasi uri kuona kambocho kachitanga kuwedza because akana chiro saka kane simba rese kana unozosustain here munhu uyu iwe wakuwana 4 iye ada kutanga kuti 1 iwe wakuti 4 iye haasati atanga kuti nda kutanga iyezvo zviri bhizi kutsvaka musanyengedzwe netunhu tunopfuura musanyengedzwe netunhu tusina basa. Alright, wanaoko right now ndasikumukurizi 12 years mwechi kufunga kwako wanaoko kana kwakutarisa uri kuonei wanodzidzei kubva pauri uri kugara apa kuti mai vakarorwa papekeza kuti mai wakarara wakarorwa paperita wana utosvara mukwa kuti mamukasei mama kuno umwe murume pane basa une chiwindi chakashata nechiwindi chakashata ende kana riri ropa rako rinopisaka roda kutonhodza taura vabereki vako akutonhedze ropa kadire kako kebondeka kachakura. I am telling you. But ambai mwana muchindo yakarwara mukadzi unofana kuenda kakuona wani unofana kujamba fenzi kachiona wana unofana kujamba waya paya mwana arwara iri paseri apo asi saka zvangofana kuti muri pabarika revarume setup yenyu is very clear. mwana uri kukosora ukarara mubedroom make maakawaka mubhedha wakatenga uyu mwana ndimo akarara uri kurwara iwe uri padexido akapinda ikoko achinoona mwana akagumwa ndi bamba unomushora here bamba anzokizve kuno akabona kuti zvimwe zvacho zvatoita kamupenyu madizini ari queer tine madizini ari very queer ari dangerous anouraya because already zvaunitaura it means kuti wakatanga kuita unprotected sex naambai uchiri mumba nemurume ndizvo mambo kuti
Endewo bamboka chimwe chanoda kutoitika chitoenda madna wanafuyo unoone wana wese ndowako ere wana wese ndowako vari 4 because unokwanisa kunge wangochengetera wana waimba ve2 kana kuti asitori ambai umo ngazvikurwadze asi waziva chokwadi mai wacho ndio uchazoziva kuti uyu ndewepi uyu ndewepi panoti uchengeteswe chii wana usiri wako because munhu ane munhu wakadai haambotadzi kuchengetesa anokuchengetesa zvakanaka chaizvo kusiya murume next door kupinda next door kutororwa pamwe pacho zviri nanogona kupinda kumba wakazviite official kuti uri maimponesi wada zviri nani kuvura kupinda mubhawa vanhu vese obva waziva kuti mai wakupinda pai wamubhawa hakusina papo panext door chabatwa nemhosva takaoneka inaye afunga kutora warudii anotora noti kuita chihure chiri formalized chihure chinotobhadharirwa mari kukuroora apa mai uda kutoimbirwa nepofu wanetsa ambaini akadziwa ndosaka ngasingarori kusvika 38 usingarori uri kutamira wakadzi wangu wakaruma uri mabasa iye basa rake ndere kuporisha wakadziwa vanhu varuma uri mabasa bambo dzidzisa kamudzira kako bamba kamudzira kako ngakaite respect ngakaite respect newakadziwe munhu wakadzi asina varume wakawanda wari kutotsvagawo varume ane murume wake siya nemurume wake ane murume wakaita sei siya enda kune wako wamwe wakawanda wasina wakadzi wakawanda bambo anyway imimi ndosati achida ubereki wenyu asi it's your responsibility marorwa nomwe murume handiti makabhadhara marorwa nomwe murume handiti modzosera anonzani Alec modzosera Alec roora rake because marorwa nomuchi ndimi mabuda mumba hamuna kudzingwa hamuna kuita sei mabuda mega muti mumba dzorerai Alec pfuma yari ndo chekutanga. Chechipiri ambai kudanana nemukadzi wemunhu uchiziva kuti mukadzi ndo mombe kutanga, imombe number 1 yekuti uri kuita zvauri kuziva maune ndo chekutanga, ndo mombe number 1. Mombe number 2 ndiye kurara nemukadzi wemunhu without protection, knowing kuti mukadzi wemunhu. Imombe number 2. Yekuchitotora mukadzi wemunhu akaroorwa akabvisirwa pfuma kokutora kuita wako. Mombe 4. Then ko uchiti kutora mukadzi wasekuru makuna kuna uri muzukuru benzi. Imwe mombe. Saka mombe dzaurifanira kubhadhara iwe i7. Nemachongo acho 7. Unosenzepi? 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 Unoitei? Unogara nani? Unomboita nezvepa makarogara unombogara nani? Wagara nemukadzi, usati wagara nemukadzi wanga wagara nani?
uchimboitei for a living urumborarama nei Panei baba. mabhanana ane mari saka mari Mari unobhadhara, unobhadhara. saka chachiwa nemukadzi wemabhanana urupedza wakadzi wanhu mari nenyaya yemari mari yemabhanana Mari maningi. saka ndoda mumbedzo dzedu nhasi ndianditi 28 June 28 July 3 dzofanira kunga dzabhadharwa Zobhadharwa pamambo. dzobhadharwa pano kana usina mombe ubhadhara 350 pamombe. Then by end of August 2, end of September 2. Imimi maimimi by end of August munofanira kunga madzosera roora vaAleki. Mari. Titesi Aleki enda utarise pepa rako pawakaroora zvese zvawakaroora unofanira kudzosera. And for wasting your time mobva maiweka ne10% per annum interest. Mari yawakabhadhara iyo hauwesti time yemwe kuti munhu ane vana 4 nevari kukuchengeta haumeni yezi ari kukuchengeta wana 4 ine unomufunga here kuti wana 4 wari kumbofungei wachaita sei wana waripo wanacho muripi ndinawo ndionawo inini ndiri nishamani usaite mistake yekupa wana iwawo kuna mai avo because mai avo unhu hwavo ukaenda muwana Ilosi. unofauri kuchema baba because munhu haana nyadzi haana kope manyika toti haana chikope plus brain hapana hauna nzero dzekungoriita kuti zvandikuita izvi zvinonditsvitsa papi ndichibva apa ndichisvikapo zvinonditsvitsa papi haungofungi haunei nazvo soro mundatatwa even nyange kana injini yake yadhakwayo anditi injini kana yadhakwa mota ikasimoka rike noshirirwa marinzi anditi ikamikisa oil nemvura rike noshirirwa headgasket kanoona kuti injini yadhakwa itaka zvokuti injini idini Inopolishwa. Wana 4 umomuka just like that ndatoenda ndatoma next door just like that wakanakirwa kandiye uyu usina mukadzi haangatadzi kunakira because anodii anogara ega haana mukadzi anorana nemukadzi pamukahwa ane pa2 months pamka 4 months iwobva waenda kudhuma naye ne4 months yake yari muhanga wobva wati ndiye chaicha uchaona wati pambi naye uyu uchamudemba uyu kuti waiti hake kwadi anga ari nani uyu mavhazhi uyu watokuda umira Unokujamba kuti wayakudzoka ine mavhazhi akangonoti zvako ndiwapera hatimazwa mbiri yake ndei ukazwa rukisheni rwako kuti tida kumuimbira mbiri yake ndei saka iwe wafunga ndi unomugona iwe kuvhura pfungwa kwako kuona mukomana asina kana mwana asina asina amboroora woenda kuti mbuya une wana 4 ndiwe ndaa mukadzi wangu uri kuona zvakajeka izvezvi pana ruhwandira umwe I just hope hausiwo ruhwandiwa I just hope hausiwo rudini mabhanana nesizini haibvi everyday kamabhanana panguva chanenge ari green panguva chozipa ende marori anodzika mahwindo haadziki everyday ane mwedzi dzanodzika kuti marori anodzika mwedzi wakati apera mwedzi iwo apera obva yamboti mwii zvifunge izvo kuzotobva kuharare ka kokuita state kuambai awandinyaadzisa zvazvibhirira yakatombosvika ukati murume kuoneka kuti abambuka ndafunga zvimwe sarai zvakanaka ndada ikonobva kuti murume uzwa kuti mukadzi wakutouya kutouya kuberia
kubhadhara mari yake naambai kuye kuberia ekona yake naadeki yake naambai ndiye akutogarira kudenge paberia kuti mai yani unozi mai yani wakuzi mai yani wakuzi mai yani madzunge madzuna ndio senemo kana muchakuwa muchakuya eti chakukuya zvizvo Mwari azotiregerera. Varume mukaona maita vana ambai vatatu muarea hanyika yafa. Namwarude asi ambaika zveshuwa inini wandiamba kana uda kuona zvakashata usabhadhare mombe dzangu chete murume wekuita hake kuti mupfupi hazvioneki kutsamwa wana wapfupi wanyanye kuoneka kutsamwa kwako asi murume uyu akadumbirwa pari asi chekukuita hadini hake hana chingatomunyaradza kuti akaziva kuti rora rangu rakadzoka uyu mukadzi waenda zvachose ndo zvakatomunyaradza mombe idzi dzongadziwe panapa without fail jeti kunza mombe amuna mukadzi namuti august end of august rora anofana kadzoka uyu shamwari uyu 28 july dzekutotanga 3 June July 2 ndizvo zvati July 3 August 2 September 2 kana muri varume kana ambai uri murume usabhadhara kana uchiti uri dhodha hausabhadhari uchazoona kuti mudzira haubhadhari nemunguba munoda kushanda kachengete karo kako kanokonzeresa karo kanoda control wasanduta karo ako hakana tsika baba kanopinda pese pese nyangwe pana mai chaivo kanopinda kanoda control ako usaka gakasa kutume zvekuita ngasaka kudzidzise zvekuita bakaro unogara uri maproblem nangu ako iwe unokuva wakati ngakavharirwe mukati nemabhurukwa matatu wakapusa mwana ukaziva kuti kanonetsa karo ochivanutaura unosanutaura wakamona kuti safu kuine mabhurukwa matatu safu kune bhurukwa 1 asi ipo papa bazi apo panenge paine matatu kana 4 ipo papa nebhandi kusunga iwo uita zvekutamba navo akaiti akana basa nekuti ndiani kana iwo ukangoti hande kanototi hande pfungwa tako kuti kakuti pinda iko kanoti ndakutopinda zvokuti kanosangana nei mukati hakanei nazo iyo kachangu kupinda sei saka kachenjeri karo aka kachenjeri kanototi unakidzwe asi kanototi usuwe futi kanototi unakidzwe neupenyu kanototi futi kuti usiye upenyu futi iko karo iko haukaoni kanokwanisa kupedzera mari asi haukaoneka ndo kari kupedzera mari ukaimajina kuti 10,000 panapa ukaona girlfriend 200 iwe usina karo ako kanoita kuti utengere munhu imba iwe usina karo ako ine zvakobvisa mombe ine mombe dzaenda une mombe yokarizika katorara izvi hapana zvaka une mombe hauna kana mombe asi kakutsvagisa mombe iko kakarara izvo kakarara ini nhasi ukati futi ngatendi takadai futi kanoti handei wozi kuti mombe 15 yokarizii woti futi ngatipote ngatende bhuruwayo wotika bhuruwayo ngatipinde apo kupinda futi wozi mombe 10 yokapedza kwabvakarara karo kanoda control wazwa karo kanoda control karo hakasike kungoti zvese zvakafunga wotendera zvese zvakafunga wotendera unofa uri kutambura baba
ukaona varume vakawanda vari munonoka kuroora, varume vakawanda vanonoka kuroora, washoma watina wedu munomu, asi waripo usati waroora, asi wakawanda vakomana vanonoka kuroora. Unoziva inyaya yekuti mari iri kuperera kupi? Nhasi kakangofarira uyu, mangwana akafarira uyu, mangwana akafarira uyu. Mari yekuroora haiungani ba, haiungani. Nako kamukomana pangu tofi sweet, wakuru nevaduku vese vanokafarira ikoka usakazwe kwanira izvozvo izvo unodzika pasa. Unoziva zvanotambai ukaona rukisheni rwangu tida kumuimbira, kuti tida kumuimbira kuti wanetsa nekutora vakadzi vevanhu, kuti wanetsa because vasa problem nevakadzi kuti problem vakadzi vane they are very experimental. Wakazwa kuti ambai wabva pana mai nhingi, kana akapinda pana mai nhingi